Madokachere mabuja akanakidza atauya nodzanyasi zuva rechimakumi mwedzi uno Ndira, zuva riri kuita kufadza nhau dziri kuburika, zuva pokare rizere nevanhu vari kuita mureketo yakanyanyisa pakaita kunyangariwa manyongori ega ega, asi tiri kundofara zvakadando. SIKHALA ABURITSIWA mujere apuwa mutongo makore mairi, wese wabva waisiwa pasaiti kwai ari kutopinda baa kana zuva ribodzi, asi chiri kutorwadza kaakutoti akatopedza mazuva 500 ano makumi mapfumbamwe nomashanu, kwakutoda kutoita makore mairi chaiwo kawo urimo mujere wakandopfikirwa hwii kupedziwa nyaya. Mubiya ache Godfrey Story andopowawo mutongo mubodziyo kuno iye SIKHALA yu wakomana zvakaita kunyangariwa. Tikundofara kuti aburitsiwa izvezvi zvabva zvaita zviri nani nokutoti panga pakaita kunyangariwa, asi chaita kuti aburike wamwe wagototi peno kubva kwaChamisa ikoko ndokwaita kuti aburike, watoda kuti aende koita mutungamiri wobato CCC, wamwe wagototi peno kuzopinza kwaagweita wana uriri waye magweta amunangarwa, peno ndokwaita kuti zviite zvaanochanja chopfene. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi kana kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai munondoziva kuti ndisu tinoburitsa zvese. Obet Masaraure anga ari ndiye munhu anga achiri pamberi kuti wanhu wese wangwe nokureketa nozvikuziva nozviri kuitika kuna SIKHALA agoreketa kuti wari kufara asi wari kurwadziwa pokare. Kwai pachirungu bitter sweet moment, unobva waita kuona kuti idi kuita kunge kudya matunduru chaiko. Rikaitione ipapa kuti zvinopera zvakadini. Nyasi kubulawayo ofisi yo CCC yamukirira kupendiwa blue, paribagoziva kuti yapendiwa nani kana kuti zvapendiwa zvadini. Wochidiki wamwe ikweyo wanga watopfekera hembe blue masikipa yo, wakutotanda kutoita kuimba wachiita toitoi ikweyo, wari kutsigira kuti tiri pabodzi bona Chamisa tiri kudaba mumwe. Heno mabuya angu rikaiti kuramba takaringa kuona kuti zvinenge zvimbopera sei, asi chokwadi chaapo manje izvezvi bato roCCC raano mapoka mairi, rimwe riri kutungamirwa naChabangu, rimwe riri kutungamirwa naiye mukwananzi newabiya ache. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Apa nyasi mapato mairi, mapoka mairi omubato roCCC aita mureketo yawo zvaita kunakidza. Riri kutungamirwa naPromise mukwananzi, raagoreketa iro kutoti taisa Jameson Timba kuti ndiye asanotungamira bato, asi waribe kumudanidza kuti mutungamiri president wandoti ndiye ari kusanotungamira. Anenge aino wabiya ache ipapo wanenge warosvika kana 10 pokare wari kuda kuti Jameson Timba agoende koita katomukanyai naiye Chamisa kuti Chamisa abenhuke mubato. Heno mabuya angu iye Promise mukwananzi agoti kwai ukasvika atsano wako wadzinganisiwa nevanhu unotosvika kaa ukatora mupini ukatanda kumhonya waripo wacho iwawo kusvikira watsano wabenhuka. Kunorekai tione kuti zvichaitika kudando chere. Apawo saiti raiye Chabangu riripo nana Caston Mateu wagobulitsiwa mazita waye. Caston Mateu Decent Bajira naiye Nqobizita Mlilo waagotoreketa kuti taakubenhuka kune vanhu vakavhotewa 2019. Mabuja ndati ndazviona baini. Heno kuti wanhu wacho waboyepi wakavhotewa 2019 kwai tichimirira kuenda kuCongress. Apa unobva watoona kuti wabva wamhanyira kuti Amos Chibaya akaburika, Gift Sizibam akaburika, Mahere akaburika, naMonica Mukwada akaburika, naStabile Mulilo wese wakaburika. Tiri kuzvitenda, tiri kuvatenda nokusenza iko wagoita. Rikaitione kuti zvinodii. Chichanakidza ipapa wese wanenge wari kumhanyira kuhwira usu hwaChamisawo nokuti wese ndo hwari kuda. Tikaenda kuguta raHarare, meya weguta Jacobo Mafume Nyasi agoenda kovhura matarakita. Kwai matarakita akabva kuBelarus akatengiwa nomari dzohurumende wachiburikidza neukama hwehurumende noBelarus
ari kufara chaizvo Jacob Mafume achiti aiwa zvaakuzobatsira manje kuti tikone kuenderera mberi nokutakura manyara kuti Harare ichene kureketa kuno waagoti sondo rino tinenge tiri kufundzisa watyairiwo matarakitawo kuti vanoyasenzesa sei kuti aite tusvinu kana sondo rinouya kwai munotakurirwa manyara mondo maapo maakupera kunhadziriwa zvaita zvakanaka tikati aiwa zvisvinu itai zviite rekai tione kuti zvinombopera zvakadini ipapo tinenge tizokunyepai zvimwe kana paino zvinenge zviripo. Kanzuro yeguta raHarare pakare nyasi yagoti yadzinga basa yambomisa wamapurisa wavo wanosvika wasere kwai wari kuita mutsepwede yakasiyana siyana inobvira pakutora chimanja mbudu pakuita mutsepwede yokudzinganisa dzimotika dzakatakura vanhu pakukonzeresa zvinhu zvakawanda wanda. Kunorekai tione kuti ichapedziwa sei iyoyi nekutoti wanga waita kunyanya kufarisa chaiko kai tinoramba takaringa tichikunyepai. Paino boka rinomirira madzimambo munyika Chiefs Council pachirungu paizvezvi wese vanhu vari kuda kuita zvokutetekera kuti zvogukura hundi zvagoitiwa sei kwai vanotofanira kuenda nzvimbo dzinenge zvichiitiwa yacho nokureketewa nokutoti tichaita bapa dandemutande kana kuenda kunana Bulawayo koita ikweyo kwai tiri kundoenda kumaruwa kumamisha chaiko toreketa akatombokanyainhowani ikweyo. Rekai tione kuti zvinenge zvimboenda nokupi izvozvi. Tinoramba takandoringa tichikunyepai. Wanoringa nozvonyaya dzouori wati munyika dzomuAfrica Zimbabwe rive kuchinja pakubva painge rigore rapera iri kuita kuhwisana kuita kukambirana nana DRC ana Mozambique zvinoita zvakadando kwai ndo kunoita uori hwakaita kunyanya. Rekai tione kuti zvinombopera sei nokutoti kayo ana matanda moyo waribe kana chibodzi chavari kugoita waribe chawakaita kusvikira wabisiwe kuno Zimbabwe Anti-Corruption Commission ko charamba edu takaringa kuti zvinenge zvipera sei asi kuridziro yedu kutoti kana uri kuziya pari kuitiwa uri nomashefu chengetedza umbowo ukachengeta umbowo zvinoita zvisvinu kana nguva yakwana aiwa iyo vanoita batai murefu batai mupfupi wachitiza asi umbowo hunenge huripo. Vanhu vari kuda kunzi wagopinziwe kune inonzi Zimbabwe Independent Complaints Commission kwai mazita avo anofanira kunge asvika panopera zuva ramangwana. Iyo ikomisheni inenge ichiita zvokuferefeta nokuongorora nekupenengura kuti vanhu vanenge vakubiwa kana kuurayiwa kana kuvhiringidziwa kodzero dzavo nomapurisa nomasoja wabatsirike. Tikuramba tichizvitenda izvi. Rekai tigoona kuti zvinenge zvinyatsoenda nokupi tinenge tiri kunyepai. Nyasi Kembo Mohadi anga ariko wari kuparura kwai kamushonga kokudzivirira chirwere chekorera watanda kukuwadzana ndokuwatandira kwai izvezvi kwakapiwa nosangano rinonzi International Coordination Group tumushonga tunosvika mamiliyoni mairi anozvuru 3.3 million doses pachirungu. Hino kuti sei waribe kutanda nokunana Chiredzi kunana Mapanza uku kuri kuita kupanza vanhu zvakaita kunyanyitsa pakorera papo. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda nokupi. Ndo zvinorwadza kuti zvinhu zvomunyika medu zvese zvinototandira kuHarare kunyangwe kuribe chiri kunyanya kuvhiringidza ikweyo zvinototandira kuHarare. Dai wari vamwe waita tusvinu. Rekai tione zviri kuitika pasi rese. Apa bato roenzi kudzinga iko ragota Zuma vamwe vagototi uchaita kugera komeno chaiko nokutoti Zuma iyo ano zvizhinji zvaari kuziwa pokare zvaiita nozvaakasiya wabiya ache wachiita. Kuno rekai tione kuti kana mazvanhu kongonya kudari wachaitira nakongonya yakaita sei. Tinoramba takaringa hedu. Masoja ari kutonga kuNiger kwaizvezvi agodzinga vanhu vokuEuropean Union vanosvika 15 vari kubatsiridza kuti hurumende yavo itekaire zvisvinu. Pakaita kunyangara. Kaitirambe takaringa. Papa wecheche wemaroma evhiringika izvezvi nonyaya iri kureketeka yaagoreketa kuti kwaikomborera ingochaniya. Agoti vomuAfrica tinoangwisisa nokutoti aiwa ispecial case akuita kunge
womuAfrica ndo wakanyangaritsa fani asi imi rekai tione kuti zvinenge zvimboenda nekupipa apa tinenge tikunyepa hedu pazvinenge zvichienda. WokuIndia wagoreketa iwo kutoti wabatsira wanoraura howe wanosvika 19 pachirungu. Wokunyika yePakistan wange wakabatirwa chikepe chawo chokuraura howe kuSomalia. Tikuti makorokotoka azvisvinu vanhu vanobenuka kudzimba dzawo ndozvisvinu. Tikaenda kuPakistan paizvezvi Imran Khan apowa makore 10 okugara mujere. Murume iye akonzeresa idi. Rekai tione kuti zvawaitazvi zvichaperera papi. Toramba takaringa tichikunyepa iye. Imwe kambani yaElon Musk inonzi Neuralink kwaiyaisa kakombiyuta musoro momunhu nyasi zvokutoti akutotanda izvezvi kurekodha zvese zvinenge zvichiitika nokudidi. Kumagumo kuno nyaya idi. Rekai tione kuti vanoipedza sei ipapa. Izvezvi South Africa iri kubvapurirana bhora noMorocco, asi tiri kufara kuti Mali yaenderera mberi. Burkina Faso yajiwa tikundoti aiwa zvisvinu kuenda kumberi kwakuzonakidza. Takadaro mabuja, rekai muone tigumire pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.